Masquera saying Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kikutanga koko yapa nino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchungwa garo ka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe takwigira hii nyaya buditswa ne zetarapi ya buda ichikonfirma an accident yakaitika Mure Zimbabwe along Masvingo Road near Munyati Bridge mswemande makuseni. Pane commuter omnibus Yanga Yakatakura Vana Veku vaienda Mutero high school kwa Gutu avo vakaita accident Mure Zimbabwe near Munyati Bridge. Zetarapi yakabuda ichikonfirma nyaya iyoyi Mure Zimbabwe vakabuditsa a statement on their X page Mure Zimbabwe. Kombi iri yaienda kumasvingo, then driver akaluza control of the vehicle zvakakonzeresa kuti overturn 3 times ichibuda muroad Mure Zimbabwe. Fortunately zviri kunzi hapana akashaika, and zviri kunzi vanhu vese vanga vari mukombi umu they are being treated at Chivu General Hospital. So according to a statement yakabuditswa nezetarapi yakabuda ichiti the zetarapi confirms that a Toyota Quantum Kombi was involved in a serious road traffic accident at 106 km peg along Harare Beit Bridge Road near Chivu while carrying school children from Mutero High School in Gutu. The driver and a parent. The Kombi was on its way to Masvingo when the driver lost control of the Kombi, overturned 3 times near Munyati Bridge and landed on its wheels. The accident occurred at around 1000 hours this morning. All the vehicle occupants are currently being treated at Chivu General Hospital. Zvakabuda zvitaurwa nezetarapi police vakataurayo vachiti information imwe ichabuya munguva inotevera Mure Zimbabwe. Nyaya inorwadza, nyaya inosirisa, asi tichingotenda Mwari kuti hapana vanhu vakafa paaccident iyoyo. Ndofunga pane video ranga richicirculate mastreets esocial media yevana vanga vakarara paroad mushure mekunge vakabatsirwa kubuda muroad mukombi Mure Zimbabwe. Tinokurudzira madrivers kuti paanofamba muroad afambe zvakanaka nevanhu. Ndofunga mazuva apfuura zvakare pane another accident yakaitika along Masvingo Road iyoyi Mure Zimbabwe yakasvika pakuzodeclarewa national disaster Mure Zimbabwe. Ndofunga this accident yakauraya 16 church members, then 41 were seriously injured mushure mekunge Mercedes Benz Sprinter yavaifamba nayo yakacollide ikaita head on ne haulage truck at 53 km peg along Harare Masvingo highway Mure Zimbabwe. Zviri kunzi this group vaienda to a church gathering kuChivu Mure Zimbabwe pakaitika this accident ku Beatrice area Mure Zimbabwe. Zviri kunzi the commuter omnibus yaienda kuChivu, then the haulage truck Yanga Yakatakura Vana yaienda kuHarare. So vanhu vakakuwara paaccident iyi vakaendeswa kuchitungwiza Central Hospital. This accident yakakonfirmwa national police spokesperson assistant commissioner Paul Nyati vakabuda vachichara vachiti the zetarapi confirms a fatal road accident which occurred this afternoon at around 1600 hours at the 53 km peg along Harare Masvingo Road, in which 16 people were killed after a Sprinter Kombi traveling towards Masvingo was involved in a head-on collision with a truck traveling towards Harare. More details will be released in due course. Mure Zimbabwe accident iyi yakarwadza vanhu vazhinji Mure Zimbabwe, and yakasvika pakuzodeclarewa a national disaster negovernment Mure Zimbabwe na Minister of Transport and Development and Infrastructure Development Felix Mona vakabuda during an interview vataura ivo vachiti we are saddened by this tragic accident. Government has declared this incident a national disaster. We wish the injured a speedy recovery, and we also send our heartfelt condolences to the bereaved
families ndezvakabuda vachitaura vaminista mona ende zvakare the deceased vakapiwa a state assisted funeral reZimbabwe. Nekukapa pictures akacirculate pamastreets social media paitwa burial the 16 people vakashaika paaccident iyoyi reZimbabwe. Ndofunga mungona mapictures ayarapo burial yakaitwa these victims where the Beatrice accident reZimbabwe. This funeral yakatendwa zvakare naMinister Mona vakataura vachiti before we visited this place we had to pass through the accident scene, and it is quite disturbing that such a fatal road accident has happened when our great leader, Comrade Dr. Emerson Mnangagwa, is seized with the matter of rehabilitating our roads. After the accident, we had to brief His Excellency, Comrade Dr. Emerson Mnangagwa, on the accident, and immediately he directed that the CPU under the Ministry of Local Government, led by the Honorable Minister Daniel Gware, take corrective measures and declare the accident a national disaster, and this has happened. Assistance is being rendered to the bereft families and also those who have been hospitalized. What is disturbing is that the road has been widened just before Beatrice, and that the Sprinter bus was not supposed to have been carrying 44 passengers. How would 44 passengers fit in such a bus? We need to work closely with police in terms of ensuring that public passenger vehicles do not exceed their carrying capacity. Zvakabuda zvitaurwa na Minister Mona reZimbabwe. Kutaura kunoko pa this road yawira zvakare nedambudziko revana vakaita accident vachienda kuMutero, vachienda kuchikoro vekuMutero hai mureZimbabwe, tichingovashuvira speed recovery mureZimbabwe. So ndonyaya tatawigira muzvara nhasi tisingazive kuti munoona sei. Tiudzewo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Zvakaoma vana vechikoro Kombi Yanga vana vechikoro vakuwara. Zvatoitika izvezvi pachivhu apa mina wanza vana vari kuenda kugutu hai. Zvakaoma vana vechikoro Kombi Yanga vana vechikoro vakuwara. Zvatoitika izvezvi pachivhu apa mina wanza vana vari kuenda kugutu hai.